Ndamira pamberi pedera mambo klasi. Yesu ndio alichokwadi. Yesu ndio alichokwadi. Ke bachabatwa nemoto. Ndikachabatwa nemoto. Mwari batsiro. Mwari batsiro. Pamusoro wechangamiro. Ndamira panapa ndiri murova sekuru garapo. Zita ndiani? Pamusoro wechangamiro. Ndonzi Chasiya Manashe Garapo. Ndiri murova kwa Garapo. Nyaya ndafambira inyaya yebendi. Pakafa sekuru samhashu vakati wakati ndakatengeserwa mushana sekuru. Wabvapo ezvinezvi wakuti zvanzi ndakapiwa mushana sekuru. Saka inini handizviziva hangu kuti ndo zvawakaita. Nyaya yaisukudaro. Vatava kuti munhu ari kuti ndakatengeserwa musha asi izvi zvava kuti ndakapiwa musha. Nyaya yenyu iri papi? Panyaya yekuti ndeyekuti ndiri kupokana kuti handizvizivi. Hamuzvizivi? Saka inini chiri kunetsa iri muri kudzingwa pamusha here? Iya handisi kudzingwa hangu asi ari kuti musha ndewangu. Musha upi? Pamunogara here kuti musha wasekuru? Musha wasekuru. Iye ndiye ari sekuru? Handizivi ukamu wacho kuti wakamira sei. Alright, so okay. Sungai. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera ramba mutasa. Zvese zvese zvokwadi. Sachataura zvose zvokwadi. Ndikaipa chabatwa nemoto. Ndikaipa chabatwa nemoto. Mwari aribatsira. Mwari aribatsira. Pamusoro changamire mutasa. Ini ndinoitwa mhasho Wilson. Mashoko andinopomerwa nekuroora kwagarapo. Ukama hwangu nababa wavanotaura wakaberekwa mumba imwe chete namai vangu namai vake. Mukoma nemunun'una vese ndivo kwaMashaya. Mai vake ndiye mukoma kuna mai vangu. Mai vangu ndiye munun'una. Saka mashoko vanotaura handichazivi kuti pamashoko avo vanotaura zvemusha. Uyezve nyaya yandinoziva vasati vauya kuno. Baba wavanotaura sekuru ndimukoma wangu kuberekwa kwaana mai. Baba ava ndakavachengeta ndichibvira papi. Vakanditora gore 1971 ndichidiki. Achiti baba munini ndawana stendi kusati kwavana vanhu. Tinotopiwa zita kwaitopiwa zita rekuti kudongo. Vachiti manje inini ndinoshanda maMutare. Ndaikumbira kuti munogara neadzimai angu kuti vanenge vachigara vega. Vanga vaine vana vairi. Vakava nevana vavo vairi mukomana. Saka ndakagara navo 1971, 72, 73 na 74. Ndichitoenda kuprimary school ndichigara navo. Pakugara navo vaitine gadheni ratairima ranga ringosvika vachirima. Ranga richingobva pane munda wairima wairimwa nenguva yekunaya kwemvura. Pamhiri pacho ndo pavairima nekuti mainuka mvura. Saka zvadaro baba asagarapo ari mukoma zvinobvira kunaana mai vedu. Baba asagarapo vakashayikirwa. Vakava nevana vavo vaviri. Ungati namazuva ivavo mwana akanogirajueta mukuru akanogirajueta kanova accountant kuHarare City Council. He was a senior accountant kuHarare City Council. Zvadaro vakanotenga flat. Atenga flat vakanogara muflat ino. Tevere ndokubva azonotenga stand. Bobva atanga kuvaka stand. Ayo ndizwe. Endaipa nyaya patikuda. Tikuda zvekumusha. Ndikona zvekuHarare. Tikuda zvekumusha. Minda. Musha wasekuru. Ndikona mabasa ari kumutago vayo. Ndiregerere ipapo. Ngandidzokerei pakuti muna September ndaida kuzama kutsanangura kuti baba sagarapo wakatanga kurwara nevadzimai vavo. Watanga kurwara nevadzimai vavo, wakashaiwa vana vachengeta vana vavo vakanga vafa vese.
vasara vari vairi, mukadzi ndiye wanyanya kuvhara, haachagoni kufamba, haana kuwana akamubatsira. Ini ndokuda kwokuziva upenyu hwavakararama, ndakatanga kunovaka, ndaenda chinovaona nguva nenguva. Wozosvikira pachiyero chokuti baba munini, dambudziko rangu randinaro, maipo wako unogara, handina uri kundibatsira, vana vangu vese vakafa. Saka ndine vana vamukoma vangu, ndine urombo kuti pakazoshaika munin'ina wakati wokutanga mukoma wakashaika, tevere murume vavava wachangodva kuroorana, unoti murume wavo wakashaika achinika mwana pamaoko, ariye mwana wokutanga, murume wavo wakashaika. Vashaika, ndaida kubatanidza changamire, mundiregerere, ndaida kubatanidza mashoko avaindionesa kuti tizosvika panyaya yemunhu. Ndobo vakataura kuti zvadaro ndakati ndini muroora, dzimba dzandakasiyirwa nemwana wangu mukuru, ndakasiyirwa flat, ndikasiyirwa imba, uyu wasiyiwa aine kamwana, ndamuti inini chienda unogara imba yakavakwa nababa mukuru wako. Iyi flati tavarwere nambuya wako, taakugara kumusha, chienda unorendesa, unotitumirawo mari yacho. Ndio kuti tibatsirikane. Iwe uchagara muimba yaugara uchiri nemaroja arimo, ndio kuti ubatsirikane nemwana wako. Saka dambudziko rakazodzoka rotaurwa nemunhu. Wakati ndine dambudziko rokuti muroora haasi kunditumira mari yandakamuti flati ndere mwana wangu, ndio ndakanonditumira. Iwewe unobatsirika nemari yaunorojesa mumba inogara necottage. Saka handisi kuchatuma mari yandiri kutumira, ndine munhu uri kundibatsira pano. Anondibatsira kuti kana zvindoda kubatsirwa unondibatsira waigara panext door. Ndinomubhadhara 40, ndinomubhadhara 30 dollars, ndinomubhadhara $30. Saka mari yandiri kutumirwa nemuroora paflat randakamuti mari yacho unonditumira, ndiri kutumirwa $40. Saka uku ndine prostate cancer, ndinoenda kwachiremba mwedzi umwe neumwe, ndinofanira kubhadhara $70, ndichinobatsirwa naDr. Kitgate. Saka ndikasadaro futi dambudziko rangu repostate, ndikasanobatsirwa kuenda chaiko kutoilet ndinotoyowera. Saka ndiyo nzira chete yandinoti kuti uone ndakabatsirwa, ndinoenda kwachiremba, mari yandinotumirwa $40. Ndo pavakazoti zvandisiri kutumirwa mari nomuroora unotumira $40, ndakufunga kuti nditengese musha, ndochienda kumba dzandakasiyirwa nemwana wangu, ndo kwandozofira hangu. Ndikada kuti ndirware ndiri panapa, akusviki makomi, takahaya motika yakatendesa kuchipatara kubva kudondo kwavanogara kuenda kubhonda, takachadhiwa $150. Ndinoiona kupi, ndikarwara panapa ndinoiona kupi mari yekuhaya motika ndiende kuchipatara. Saka ndakufunga baba nini kuti nditengese musha, ndobva ndati pamazuva angu mashoma asara ndinogara kumba dzandakasiyirwa nevana vangu, kana tikarwara tiri mutaundi tinobatsirikika. Saka ndozvandafunga kuti ndichitengesa musha. Ini ndokuchibva ndati baba mukuru, mukatengesa musha zvamasvikirira kudai mukafa munochemerwa mumba. Akati baba mini, handichina zvandichaita, chitarisai kuona kuti kutambudzwa ndiri vana vamukoma wangu variyo, vana vamunin'ina wangu unoreva vana vemukoma wake kunze kwemuroora varipo, havana unouya kuzondiona, ndiri kungotambudzika nemukadzi wangu ndiri pano. Saka ndo zvandafunga zvokuti ndizochemerwa kumbe zvazototevera, nekuti ndiri kutambudzika, ndinongofa ndichitambudzika. Bheta ndiwane mari yemusha wangu ndinozofira kwandakamba ndakasiyirwa nemwana wangu. Ini ndobva ndati baba mukuru, hongo mungataura kuti muchaona kuti muchaigwa serombe, unoigwa mutaundi semunhu usina kugara ane musha. Pamusoro pezvo vana venyu vakaikwa apa pamba penyu apa vari vaviri. Zvanga zvakanaka kuti muchemerwe pamba penyu, muikwa pane vana venyu, kana masvikirira pakuti hamusipo neadzimai. Akati baba munini, izvozvo ndatozoshayiwa, wakabva atanga kuchema. Kazi baba munini, saka munondodini? Ndakati futi ndichibva kutaundi, ndine imba yandaigara kumaOTS, ndakubvapo ndaritaya, ndobva ndatora futi pamwana wangu baba mukoma, izvo uri kuroja, chiuya usari mumba mangu, wozonditumira, unoenda unobhadhara mari kukansuru, wozouya uzonditumirawo $10 ndibatsirike ndiri kumusha. Wakati bhadhare mari yacho haachabhadhari. Izvezvi ndozoti pandinoenda kwadokta, ndakati zvasike yanditumiri $10, rega ndinoona kuti kukansuru uri kubhadhara here, wanenge kukansuru kuya kwakatochinjiswa zita raranga. Zvikazi baba, yakatochinjiswa yakanzi baba wakafa, nekuti ndigara kufu. Saka alright, ndo kwandiri kubva, imba yakatochinjiswa, mari haachanditumiri, ndodini baba mukuru. Ndosaka paakazoti tanga akutsanangura, waitotaura achichema. Ndikachitoora baba mukuru ndinopa. Saka unofunga kuti ndingabatsirika sei? Mwana wamukoma wangu wagere apa, hapana unouya kunondiona. Uyu wandakasiyira uko, wakatengesa ipo, wakaenda kunochitisa zita, handichina uchandibatsira. Saka kuchitaura daro wotochema. Ndikatoora baba mukuru, mashoko ndinaanza. Chinditenderai kudai baba mukuru, musatengesa musha, ndichakuchengeta kusvikira musisipo imimi nemukadzi wenyu. Ndinoda kusirai mashoko baba mukuru, motaura neadzimai enyu.
ndozoti pandinouya muzonditaurira kuti mazvigamushira here ndakasimuka ndikaenda. Sondo rinotevera ndakazodzoka ndokusvika baba mukuru wotosvika mukadzi wacho uri mukadzi ndakazotaura nababa namai mukuru wako. Saka zvavadaro handichatengesi musha, asi zvatarangana namai mukuru wako kana uchindichengeta ndiwo unozosara nemusha. Tava tagara izvi ndakazviita since 2016 ndakavachengeta for more than 6 years. Alright. Ndakuchidzokera pachakambiri. Pandutoda because matopindura mubvunzo wangu wandandinawo. Kana kumberi kwamuri kuenda kwese zviro zvisina basa. Matotaura zvanga zvinokwirire uye ndiyo mataura. Mati mimi 2016 madzokapo kwakazi ndimbuya nasekuru patichafa isusu ndiwe uchasara nemusha. Ndizvo mataura. Saka ndiyo nyaya yakudai basa ndizvo. Because mimi makuda musha vakasiyiwa. Ndizvo. Makanitedzera ndiwedzere kana. Because muramba mutaura nyaya dzakawanda. Sutuda pane nyaya chaipo. Ndo pane nyaya ipo pa. Kuti ndo pari kurambwa nani nemuroora. Kuzaiwa hamungatauri kuti mimi mushandire makapiwa musha. Because ukada kuona wakazvitarisa, it's an awkward arrangement. Baba namai havangakupei musha. Waroora wakasiyiwa nemwana wavo wakafa hapana. Wazukuru wavo wakasiyiwa nana baba wakafa hapana. Wana sekuru wekumusha kwake kwa baba hapana. Wana sekuru wekwamai hapana. Mungori imimi na sekuru na mbuya chete. No witness. You are your only witness. Witness iripo changamira. Ndiani? Ndipo nachiti ndipedzise. Sekuru wakati ndichadaidza sabhuku pamashoko andataura naye. Pamusoro pezvo ndobva adaidza sabhuku nemukorore wake mukuru arisagarapo kutaura nasi. Ndiye mukomana mukuru wasara mumusha Magara. Wakatodaidza kuwa mukomana mukuru asara mumusha wekagarapo hazvikupi maruramiro ekutonga dzimba dzekwa9 baba munhu. The reason why baba ava pakafa wana wake wakomana 2 wamataura akasiyirwa flat neimba, akati muroora wake mukadzi wemwana wake enda unogare imwe imba, imwe flat iyo yochitipawo mari inotichengeta yemarendi. Sei asina kupa that responsibility kumukomana mukuru asara mumusha kwagara? Kutaura kwake ndiyo zvakuwa. Kutaura kwasagarako unotaura ndapa mukomana mukuru ndiye uri kuziya chimiro chedzimba. Izwai bamba, hakuna mutemo wekuti munotaurira mukadzi wemwe because wakomana wakasina wakadzi iri pawakafa. Wakomana pawakafa wanga asina wakadzi here. Wanga mukuru anga asina mukadzi. Ava vakazoroorwa vakashayika mwana achiri paabva kuroorwa. Aiwa zvokuti azoroorwa nazuro. Ukaroorwa nhasi murume akafa akati maroorana na6 na8 murume atofa. Mukadzi wake she is entitled to whatever chachine mukwei. Munozwa baba? Zvekuti wazofa mwana, alright, kufunga kwenyu ino murume afa mwana patoni mwana wako. Chiwedzerai 9 months dzenhumbu. Wedzerai 9 months dzenhumbu. Pamakore haani mwana iyo kana ane 6 days. Itai plus 9 months. Dzekutakura nhumbu iyo. Then before isati yanhumbu pakatomboshandwa baba namai. Enda muzuti wakashanda mwedzi mingani kuti nhumbu iyo izobate. Pamwe gore rese wari kusenza kuti nhumbu ibate. So it's 12 months plus 9 months dzenhumbu plus namba yemwedzi haani mwana pakazofamba baba. Saka mukadzi wake
but I'm not hearing anything. Kana tautaura nenyaya yenhaka kuti mukadzi uyu pakafa murume wake chii chakasara nacho senhaka semukadzi wemufi. Because indirect muroora kapa hasi muroora kabamunika nabamburuka ndi direct muroora, but I'm surprised makotora mwana mukomana mukuru wemusha wekaupa mukuru kuti ndiye akuta oversee property pane a surviving spouse. How? Hamsari mandipindura ndati uyu paestate yemurume wake ane imwe semunhu akarudya mari yeflat akazopiwei, because apa mamuritaura the negatives dzemukadzi ubadzo kuti akauya nemari yanga asikafanira kuuya, asi iye chake chaakapiwa chii, because chachamuti aihe mari yeflat because mamusina mupa chiro awangoda sekuna mbuya wanoda survive sei nemwana ari pamaoko, murume hasina chekuchekera chacho mwana hapana, zviro zvasiwa nemurume wake. Hamsari mandipindura ndati paestate yemurume wake uyu aneiwe uyu angamupindura wakanyarara haungamupindura hausigara yakaenda munhu kwagarapo aititsanangurwa kuti mukadzi ari pamukadzi pakafa murume wenyu simuka yamutitsaurira pakafa murume wedu sekuru vakati handei koti tononzwa kuti maproperty anoenda kuko anyasogurwa sekuru vasati vakutomborwara, saka bva taenda kucommunity court. Community court nyaya yacho nabva vataura kuti zvinhu ndezvemukadzi nemwana, saka hameno zvakazoitika community court. Community court bva taendai kuhigh court, bva taenda kuhigh court. High court bva yataura kuti maproperties ndeyemwana nemukadzi, saka ndonyaya yakamira kudaro. Saka pamari yavari kutaura kuti yeflat tinorentesa mari yachona ndoyatairapisa sekuru nekubhadhara mushandi nekutenga chikafu taitowachengetawo nepavairwara pese tisuti hai mari yacho ndoyaishanda iyoyo yandaichengeta. Imimika picture yatapiwa nabambwa ndeyekuti hamuna chemamurikuita mungori gold digger wokutotapirwa nekuya mari yamusina kuseenzera. Bamini varipo kana mukavabvunza bamini varipo kana kwepagara mari taishandisa taivachengeta tovatumira mari every month ndichibhadhara mushandi ndichiuya kuno kumusha kana mwana wangu mari yechikoro ndoyaidzidza nayo zvese ndaiita, hapana zvandasingavaitire sekuru kusvika wafe. Mapolisi awe munyaradzo ndaibhadhara nemari iyoyo zvese. Mbuya ndowakatanga kufa sekuru wakazotevera zvese ndaiita. Pandinakidza inini zvese ndaiita, hapana zvandasingavaitire. Pandinakidza inini ndeyekuti pakafa murume wenyu sekuru akati ngatiende kukoti tinonzwe kukoti kuti estate zvasara zvikupiwana anzvo ndizvozvo. then yadaro anzvo koti kati zvinhu ngezvani ngezvenyu nechii nemwana. Mwana yani asara ari kuharare. aiwa mwana uyu ndiye murwi welifa uyu, ndiye muzukuru wasekuru. Une here umwe muzukuru wasekuru besides mwana iye? Hapana, ndiye saka sei akatorwa lifa rake? Mwana uyu is the only surviving beneficiary maestate ese, maflats, dzimba, mimusha ngezvemufana uyu. Ari grade anofana ane 28 akatograduate ari kutsvaga basa. Ane 28 years akatograduate. Aiwa aifana kungati uyo mwato akagara pacheapa achitorwira zviro zvake. Ambuya amushungurudzwi bane vanhu muruzwa tazwa ava usekuru angaine wanakomana ungani 2 wakomana 2 1 akafasina kudii asina kuroora and by virtue yekuti akafasina kuroora baba wacho akabva inherita property yechi yemwana wake
Andizvo? Asi wenyu imimi anditi wobva afa asina kuita sei ane mwana. Andizvo? Saka pamhuri yatinotaura nezvayo wasara wanhu 2 chete. Ndimi nemwana wenyu chete. Zvekuti azi mukomana mukuru kwaba mukuru kwani iye mukomana kwaba mukuru ikoko kwaari kwaanozi ndiye mukomana mukuru kwaba mukuru ikoko. Anditi? Ndokune nhaka yake yababa wake. Ndokune nhaka yake yababa wake. Nyangwe wana wake hawauiba uku kubenefita uku. Wanobenefita zvasekuru wavo. Imimi bamwe paequation iyi apa ampo bamwe. You are not there. Apana kumuchaka. Kuchengeta munhu chinhu chakanaka, kuchengeta munhu. Asi chakashata kuteka advantage yemunhu waakufa. That's why muchiona pamutemo chako nyangwe wiri inonyorwa nemunhu apa mubhedha akufa. It's not recognized. Why? Because you are taking advantage yecondition yemunhu. Saka chibvumiri. Ende chandinetsa imimi bamwe, mataura nemazwi enyu imimi. Mukati sekuru nambuya wakati tinoda kutengesera musha. Ndikati musha musadini? Musatengese. Mbuya nasekuru wakazoti zveshuwa musha hatisatengesi. Asi ndimi futi mazouya futi. Makutaura kuti mbuya nasekuru wakazoti waakuda kufa ndiwe taakusiyira musha. Saka zvinoreva kuti pawaitaura nyaya yekuda kutenga musha iwe not genuine. Weda kutora musha mahara. Why wakaaccepta musha uyu mahara asi iwe wakarambirwa kutenga? Ndiwe wakarambidza mbuya nasekuru kuti musatengese musha. Iwe uri kuwandira kuzoti prostate haimbokuti sekuru unoenda madzimai macho. Ndobva ndamira pamberi pedare ramambo mutaza. Ndobva tandini ndakawachengeta. Saka pawanditora musha. Mune wiri here bamwe pazvakanyorwa kana pepa pawakanyora riripo here? Ndati pane here any written document inoratidza kuti makapiwa musha? Ndafunda isiboko munaro here chakanyorwa papepa. Yes. So, Mirai, you can then not stand in a court of law. Because it's your word against your word. What she is saying, I'm not pure. And you are saying, Ndakapio. Sakapak down no prover beyond reasonable doubt. And how do you do that? You produce documentary evidence. Saka kana pasina documentary evidence, you are not a garabo, and we are talking of a garabo property. Saka property inoenda kwa garabo, haibudi magarabo. Because all right, izo zvizi dzimba dzasara. Dzimba dzasara. Flat ziko. Imi muchirogara mumakazimugari. Hamuri dzimba dzidera. Hamuridzwe dzimba idzi ndiani? Ndimi nemwana. Ndimi nemwana? Handizvo? Saka sei muruzi munoita varidzwe dzimba dzekutaura musingaiti varidzwe dzimba dzekumusha? Handizivi baba. Saka imimi zvamunoita manje? Imimi muchiendai kuHigh Court. Munoona master of the High Court. Declare estate yaseko. Mubva maita mapepa anopa mwana wenyu ownership yezvinhu zvese. Musha iwoyo. Musha ndiye kasurviving beneficiary chete. Gozi. Hakuna umwe. Dzimba takatopedza mapepa acho pasara musha iwoyo.
pasara musha Dzimba chipedzisai nemusha bambo ndipo pamunisa garapo. Yes. Wabambo mungoiziva zvenyaya bambo. Taura hei ndati iyi nyaya mungoiziva here? Iyi nyaya iri kutaurwa iyi ndakazotoishamawo ndiyo. Shuwa ndaigarira kumba uko. Baba vairwara. Vachirwara baba kudaro, handina kutoziva kuti baba wabviswa kubva kunoenda kwaMutare. Rimwe zuva ndiri kutoenda hangu kootengesa, ndingoita zvokurima. Ndiri kutoenda kootengesa hangu iyeyo dzangu kwaMutare, pizi. Shuwa mukorore wavo wanga aine mota atiri kuti tinoda kundogarisana. Ukati muri kuendepi mukoma? Ndikati no, ndiri kuenda kwani kootengesa zvinhu zvangu izvi, pizi dzangu nemabhaketi angu mairi. Ndichidaro Shuwa ndakabva ndakudzwa kuti transport aibva andisiya paDC. Ndikati ndiri kungotenga kutengesera, iye angada kutakura zvinhu zvake ipapo aidzikawo. Ndikati zvikazvisi kuita apa ndichaenda kupi? kwaMutare. Saka zvakazondinetsa ipapo ndikati hazvisi kutengeseka, regai ndiendepi? kwaMutare. Iye akati baba, ndinoda kuti baba azotumire zvinhu zvekugadzira matiles aya pamba, hazvinokumira mushe. Saka kana nemabva ikweyo mozopuhwa ngokuti kuti atengesere chii, kuti azviise mumuzi hazvizobudi zvakanaka. Ndikati right, handina chinanizva. Ndiyo nguva yakanga ine COVID, chirwere cheCovid iya. Mamusuri kudiwa kuma3, dzaizi 3 o'clock dzaimabva muno mutaundi. Shuwa zvakaitika ndiri kutengesa zvinhu zvangu, ndikati half 2 regai ndichiende. Ndikati ndakubuda. Shuwa taitorera mari yedu kubure kwako nditimotorera apo pani. Ini ndatuzibazi apa ndadoti mukonfirme kuti munoziva zveshuwa kuti uyu muroora ndiye muroora wasara mumba mari mababa munini. Yes. Nemwana wake wari kwani. Ndozvadoti mukonfirme. Saka isusu tingoti musana samusha. Nyaya mama izvayo wanga kuti ndiwo wakapiwa musha nababa munini. Zvakatotinetsawo kana ndisu ngokuti hatinongobvira tataura. Right, zvatopera. Right. Imi mbuya chiendai kuna master of the high court pedzisai nyaya yeregistration yeestate yasekuru. Mapepa ese chinhu chese chinonzi chasekuru chababa mukuru akafa anga asina mukadzi chemurume wenyu nemi muite make sure kuti zvese zvaapa nemapepa zvaagarisika zvakanaka. Wazhiwe werifa iroro weupfumi ihwohwo mwana kumanai mamutaura tata zina mambo ita kuti kurumidze kuroora musikana chitoita kuti azita kuti kurumidza kuti ndisendi mambo kurumidza kuroorwa kuti dzinza risare rino something. Ukada kuzoroorwa ma35-50 kunozokunetsa, unopesera mai mama kutora chinhu chekwagarapo chakuti ndimai awabhuya bhozi ndiye mai unongasara. Ngachiiwo ndi muzukuru kune mwana akagarapo achipo handizvo chironge chenyu mbuya garai wedha musikana kana mukomana mwana zvokuti musikana kana mukomana hazvida basa mwana handizvo. Imi bambo kana maona kuti zviri kuitika izvi zviri very unfair, endai kuhigh court munoapila against decision yandikupa panapa yekuti musha ngewekwagarapo, mai ava nemwana wavo ndiwo muridzi wemusha. Then you prove me wrong. Pamusoro inongo mutasa. Yes. Ndini mukadzi waMasha. Tagara kuwarutaurwa waka. Hatina kuenda kunotora musha, takapiwa. Hatina kumira ini chipi mutasa. Mirai. Panduramba mamuzi ari pamai. Panduramba mai ndepekuti musati takadii takapiwa. Munozwa? Ndiri kuti chandaramba ndechekuti hamaipiwa mushaba. Handiti pamusha wagarapo, pamusha pane vanhu pagarapo, iwo wasingadii
wasingazivi ndopane dambudziko chetepo pambo chetepo. Yes, taura poindi yangu ngeyekuti sagarapo wakatipa andika waichema musodzi kudai so chagara pamberi zvekuchema zvasagarapo sagarapo wakati handidi kuona munhu wakagarapo pano ngoti ndakararama hapana wakandichengeta saka kana ndafa handidi zvinozonetsa saka isusu takanga tiripo kudzadzikisa chishuwo chei chasagarapo saka kana hatisi kumbogombira hatisi kumbogombira tinoda kubatsira mhuri yekwagarapo inomukamwana pakafa sagarapo akawigwa ndiani? Mirai dzati pakafa garapo akawigwa ndiani? Ndiani akawigana? Ndimakawiga sekuru handiti? Sei imi musina kuwataura kuti wanekwa garapo sekuru wakati handiri kuonai pano? tiri vagarisani neava ndinoda kuzama kutsanangura kuti mashoko ese anotaura ndinohanzo uyezve ndiripo handisipo pakuti ndinoda kugombira asi ndipewo mukana nditaure sagarapo pandinotaura sagarapo wakararama for almost 6 ndichivachengeta wachigara izwai bambo kuti makachengeta sagarapo tazvinzwa hatina kuzviramba handiti kuti makachengeta sagarapo hatina kumbodii hatina kumboramba. The family yekwagarapo should be thankful kuti makadii makachengeta sekuru chigarapo. Asi nyaya pairi ndepekuti kuchengeta kwamakaita sagarapo hazvikupi manje right yekunotora zvinhu zvavo without the concern yaana garapo. Nobody yes, don't force yourself on these people because chino ndechavo. Aura ayo izwepa ndatopa judgment ndaro zodakutanga judgment ndati musha ndewe kwagarapo ndeva mai ava nemwana wani wawo kumusha kwani kwagarapo. Imimi ibva musha mechi mewani siya musha wauri uripo. Kana paine zvichaitika imomo kana sekuru watsamwa zvichaonekwa kuti sekuru akuuraya vanhu kuti wakatsamwa tanoda kuona garapo musha mamo. Because chinondinetsa ndechekuti musha uyu you are not even aware kuti paakapiwa sekuru garapo wakanga umbori wani. wakanga uri wana garapo matopindura zvandopindura because kana musha kwanga utori wagarapo sekuru yasati atopiwa chinhu chedzinza chisingafaniri kubuda mudzinza. Saka mukachitora imimi chinhu ichocho uchibudisa mudzinza ayo ndima kutokana nedzinza rese because zvakafanira kuti inini panapa handiti ndasiyirwa munda wairimwa ndibaba wangu inini musha wababa wangu inini ndasiyirwa inini asi ndinana mukoma wairi watatu 4 handiti not ndochinji because musha wayo wakasiyirwa inini ndini ndaane right yekutengesa musha iwo no hazviiti because ndewako handiti asi ukipe chawakausirwa ndekuti uchengetedze kuti urambe uripo not kuti ndiende kotora apiri kuyakomuti pamusha waigara mhuri yese ndeyekuti apiri wana mukoma wangu unondirwisa le hama dzese dzinondirwisa kuti waitei kuti ndiye ndatengesa dzinza. izvozvo zvese ndisina chandinopokana pamashoko amunotaura changamiri chazotsvitsa nyaya yakuri kuti chipi mugadhini rakatotengeswa robva ratengeswa kune munhu waakutotema akutorimeme ndo pandakazoendesa nyaya kwasabhuku zvichitorera kuti izwai kutengeswa kana kupiwa munda kumunhu nemunhu wekwagarapo hazvinei neni
Imurwadziwa muri hai. Murwadziwa pamunda yakagarapo sari. Imi makachengeta sekuru mamuto anonyanya kuchengeta sekuru. Ino mamurwadziwa nekadhi rasekuru rapiwa munhu. Ayo. Ine mwari muri mwana ndimanda komba. Alright, anyway, thanks. Ande imimi musha ibva mushami wanu. Uya gatsiya mapepenya pere mushando yenyu nani mwana komana iye musikana iye ndimwari dzemusha iyo. Chengetedzai mushando pese mapepenya yenyu kwaikoti. Ande next case.